Seguro makadi. Alhamdulillah ndinosimba makadi. Tiripo isusu ndozvati muri yangu manonzi auction floors akavhura. Yeah. Tudze itidzo. Ini ndinofara. Because munoona kuti kana munhu uchishanda vadzimu vakakupa mukana wekuti shanda ni simba kana riripo nyango takabva paaccident hazvida kuti munhu chirema achishande chirema chese chinosevenza saka munhu anofanira kuziva kuti Mwari kana amupa nguva yake kuma-auction floors ndinongotenda hurumende iripo inonakidza kutaura because zvinhu zvangu inini handina dambudziko kuma-floors manje ndoso ndinenge ndiri kufloor so ndemangwana ndiye ndiri kufloor ndaifanira nga ndakaenda kufloor but takati rega titange tapedza kutyora saka ndofunga taakupedzisa kuripa ripi yekupedza munda wokutanga saka pamune musingabatike netwinetsa munenge muri mufocheka zvenyu vazukuru venyu vachindinetsa kuti zukuru vari kupiko no isusu ingoyo inini kumunda kune variko isusu kana tichisingabatike inyaya yematare because munoona chinoitika chekuti patiri panapa kune mumwe anenge ane mhepo yake inoda kundorasirirwa so foni ndii ndikutambira so panambuya saka tese tinoita zvematare saka kana taenda kusango hapana nidhi yekuti isusu titore foni tidaire nyange muzukuru apopo tinozogamuchira nokuti nguva yake yanga yamukwanira yotataure neni asi foni haisi kubatika because tinoenda kumvura tinoenda kusango tinoenda kundorasirira mhepo yengozi saka zvese izvozvo zviri pamatare pano saka hapana nidhi yekuti isusu tirege kudaira kana sine kunhasi ndapinda kuseni nguva inoyo tiri kuti inguva yeramadhani but kuseni kuno kundapinda kane mumatare kureva kuti ndiye tichida kuti vazukuru vese vandiwane ende vagone kupona saka hapana patinoramba kutaura nevazukuru aiwa tinotenda zvikuru ndiri kunzwa muzukuru wenyu ari kuti abva kuSouth Africa hanzi chichasumudza muzukuru wangu hatisati chapinda mudare saka isu togamuchira kana apa chichemo muzukuru achiti sekuru zvinhu hazvinondifambira zvakanaka ndauya kuti ndikuonewo ndibudewo pamedia ndine matambudziko andiri kusangana namumhuri mangu nemumuviri wangu isusu tinodzigamuchira kuti muzukuru zvawana dambudziko uya todaidza mukoma Robi vaite kuti tigare tiri pamwe chete tizee titarise ende titange kumubatsira ndinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti Mwari vane rudo nenyasha dzakanaka. Andiriya tinotenda wakadi muzukuru wasekuru achapona inoziva ndini muzukuru wavo mukuru dara tange sandahama makanimirire makanimirira saka wana ndiri muzukuru mukuru wasekuru andiriya uri right zita ndiyaniri Patricia unozivei kumushande kupi Patricia kumusha kumasvingo papiwa kuzaka kose wauya wega dambudziko rangu ndoraita kuti ndiuye uye wega vabereki variko vabereki ndina baba mai vakashaya mumba muri vangani kumba kwedu takaberekwa namai vangu vakazvira takaberekwa tiri 6 ngati mfedi 310 but tiri madifferent fathers alright taberekwa 310 kune 3 vakafa saka tasara 37 pa7 ipapo 7 ndo vababa 1 3 vakanga vasiri vababa anditi takangotaratise pafoni anditi no pakanaka wasvika mudare masekuru achapona sekuru vari kunzwa inini ndiri kunzwa ndofunga ini wakambonditaura dambudziko kana kuti hauna here sekuru vabva vatotaura kuti na inini muzukuru akauya akapa chichemo ndakachigamuchira dambudziko ranyanya kusvitsa mudare masekuru achapona rakatanga sei dambudziko iri rakatanga 2013 chinyatsorememba 2013 2012 ndichangobuda mufirst marriage yangu ndo pakatanga dambudziko iri ndabuda mufirst marriage ndakabva ndazamawo zvekutsvaga cheuviri kuti ndizame kushanda ndichengete mwana ndakasanganawo nemunhu wandakasangana naye ndikazama kuda kupinda futi second marriage ndokubva zvaramba ndobva ndabuda ndokubva ndati 2015 ndobva ndasangana futi zvenemumwe ndobva ndazama futi kuda kupinda marriage ndobva zvaramba 20 ndingangoti gore rega rega
saka zvadaro manje ndichitiwo ndichishanda pamwe ndine munhu wandinenge ndichitiwo ndawana mubatsiri but zvinenge zvisingaiti nenzira iyoyo munhu wekuti anogona kundivimbisa zvanenge andivimbisa zvobva zvongopera zvakadaro otongoenda pamwe ondisiya pandinenge ndichiita sei ndichigara ipapo ndotanga kutambudzika pamwe nebasa ratodi ratopera handichina chandichakwanisa kuita ndokubva ndazoti 2017 or 2016 ndakaita 2 years October wega wega ndakanga ndakuita kurepa saka and ipapo pan andakwanza kuti muna October wega kwaunenge waita sei ndakuita basa rekurepiwa October wega zvakaita 3 years rimwe October wacho niweyo azvina kuzoitika but munhu haana kuzokwanisa kundirepa vanhu tu ava vaishanda mugavhumendi mumwe ushu aingowo munhu aifamba akatondibata munhu yeye wekutanga ushu wechitu kutanga zvakaerekera upi mazuva iwawo ndagarawo bulawayo ndagara saka kune kwandaimbobata-batawo ndichiti ndowane kurarama kubva kubasa sanga dziri kumapast 8 ndobva ndadzika kombi saka ndadzika kombi ndakati regai ndiita sei ndifambe ndiende kumba ndobva ndasvika ndobva ndafamba saka kwakauya mota kusaidira ndakanga ndichifambira kwakanga kune majiraho dzimba dzese saka ndichifamba kudaro kwakauya mota ndobva yaflasha ndobva yadarika patime iyoyo murodhi makanga musina munhu but kwakuguma past 8 munhu yaya akabva kumberi kwangu ndobva ndapesana naye ndobva adzoka nekumashure kwangu saka time yandakachekwa ndakaona munhu yaya atosvika ndobva ndavhunduka ndobva ndatanga kumhanya kusaidhiri kwanga kune chikoro munhu yandobva andidzingirira kusvika ndapinda mumauswa munhu ndobva andibata kudaro munhu akangondirepa ndobva andisiya ndobva aenda ndobva ndasara ndikamuka paya ndobva ndaenda kumba mangwana makuseni ndobva ndaenda kuchipatara ndobva vasvika vakati enda unoripota nyaya yako kupolisi ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndazodzoka kuchipatara ndane mapurisa ndobva ndaenda kuchipatara ndobva ndabatsirwa ndobva mapurisa angozotoana tikaonawo munhu atochiyadi tichangozotsvagawo bhosi ndasingamuziye kumuona ndambokuti ndakamuona kuti munhu akaita sei angari mausiku ndobva ndazodzoka kuchibasa kuya kwandaishanda ndobva ndangowaudzawo ndobva ungozvitambirawo ndobva ndakara ndobva ndazozama futi kutsvaga umwe munhu ndobva zvaramba futi ndobva ndasiyiwa nemunhu uya ndobva ndazoti rimwe dhei ndobva ndaenda kumwe kwakanga kuchiita zvinhu zvendairwara ndobva ndaenda kwakanga kwauya vamwe vanhu vechipatara vaiita zvekutesta vanhu nekurapa vanhu mahara saka ndasvika ipapo ndobva ndatoudzwa kuti ndiri kunzwa chii musana ndobva vandinyorera kuti touya kuchipatara kwedu tozoita sei tozokutarisa ndobva ndati alright saka mangwana acho ndakamukira kuchipatara ichocho kutauni yanga iri private ndobva ndasvika ndobva ndavaudza kuti nesu makati ndiuye kuno kuti chii ndobva vati okay ndobva vandinyora pareception mbai ndobva vati chipindai mune rumu iyo pana dhokta vachayaudi mokuonai ndobva ndati alright saka ndapinda murumu yemuya ndobva dhokta waya azouya saka akabva ati rarai pai pabhedhi ndiri kutarisei chibereko chenyu ndobva ndabvisa ndobva ndarara pabhedhi saka uku kusaidhi uku akanga achigadzira zvaigadzira like zvimastro zviya zvekuti agoni kuona kuti chii chiri kuitika here saka nguva yakauya kwandandiri anga akabata maprotector atobvisa bhande kuti arare neni saka nguva indakabva ndaita chisima ndobva ndascreama ndichimuka
ndakamuka panandiri saka pakanga pachidarika munhu padho apa panze apa munhu yandu pakati kochii hamuna munhu saka yakabva pesana nasister vaiva achitobuda vachienda ndopakandibvunza kuti kochii chaitika ndobva ndavarundidzira iye handasomuona patime iyoyo saka ndavarundidzira kudaro sister uya ndipo paakabva afonera muridzi wechipatara chiya ndobva auya wafonera polisi ndobva yauya ndobva vati ndobva ndavaratidza maprotector anga akabata zvaanga akapfeka mukati zvemukati maminibrief yake ndobva ndatora ndobva ndaenda kupolisi ndasvika kupolisi kuya iye anga atosungwa polisi ndobva yazotora ndobva yaenda nini kuUBH ndobva ndandozondorapwa kuUBH kuya ndobva ndazodzoka mangwana kupolisi kuya ndichisvika kupolisi kuya ndakawanika hama dzemunhu yawo dzakazara ipapo saka hama dzedziya ndobva dzatanga kutaura nini kuti maivi munhu uyu ari kurwara saka anga ari doctor munhu anga ari doctor achishanda private hospital yes ndokuchibva vati amai vari kurwara vane asima saka mwana wedu akasungwa vanobva vafa chichi tiri kukumbira uita sei withdraw case saka mapurisa ndobva ati ukawithdraw case zvinozova nogona kuzokusungisa mangwana vachiti chii uri kutsvaga mari ndokuchibva ndamira ndakadaro ndobva zvazonzi tiri kufanira kuenda kupi kukoti ndobva ndazoshedzwa paya saka ndobva kazoya mupurisa ndokubva ati izvonizvo withdraw case utaure kuti ukuda mari yakati kuitira kuti zviita sei zvifambi vanhu vaiva vambotanga futi vauya vataura nini makuseni vakawanda hama dzachona ndobva ndatedzera zvakataurwa nechine mupurisa wayo nekuti ndiye akanga akuita chii nyaya yacho ndobva ndachaja mariya patime yacho iyoyo akanga achiri mabhondi kune ma$2 aigreen nema$5 ndo mari yakanga ichiripo patime iyoyo saka ndachaja mariya mapurisa awo akabva apiwa mari yawo andichazivi kuti yakanga iri mari mariya yakanga ichisvika zvekuma600 mabhondi kana uchachiri chii andichanyatsoziva zvangu ndobva mapurisa apiwa uchi mari yawo ndobva imwe ndadiki ndapiwa mari iyayo saka ndapiwa mari iyaya doketri rawithdrawa nyaya yapera ndapinda mukombi ndakuenda kumba ndichisvika kumba ndakasvika ndisisina mari yayo ndanga ndapiwa nevanhu vaya ndobva zvingopera zvakadaro saka infact ndakasvika ndasara nemari yaita ndakasvika ndisisina yanga yasara mari shoma shoma yekuti ndakaiverenga kuita kunge yanokoro ndobva yangosiyiwa chishoma shoma saka ndaverenga mari yayo ndokandakati kumari yafamba sei ndakangozvibvunza ndega ndikati pamwe kuda panadi atora ndobva ndisiyana nazvo ndobva ndangochengeta mari yayo saka ndachengeta mari yayo ndobva ndikati beta nditore mari iyi ndindoaplayira passport yangu ndigone kuona kuti mari yacho yashandei saka ndaiva ndakambotora imwe passport asi passport ndasina mbobvira ndakaishandisa upenyu hwangu hwese iri passport yandakangotora ndichingoti ndichazodawo kuenda nayo kupi South Africa ndobva ndangogara nayo saka ndagara nayo ikatogara ndobva yazobiwa ndongodirwa nefriend yangu saka ndaenda kuya uku ndichida kuti ndinozama kutora imwe ndobva ndakasvika kuya kwamusiteri ndobva ndakanzi bvisa $3 timbotsvaga passport yako wozoya ubhadhara chii imwe mari kana taiwana tozokuudza kuti uya utora ndobva ndakabvisa $3 ziya ndakudzoka kumba imwe yese yakanga yasarai ndakangozosara futi ndane shoma shoma ndichazoti yakanga iri mari yakanga yatopera zvakabva zvangopera zvakadaro ndisa $3 ziya mari yandakashandisa pamari iyoyo yakangoita $3 imwe yese pamari kuda kubatwa chibhari imwe yese handina kuona chayakaita kana chayakandibatsira handina patime yacho iyoyo ndobva ndagara ndobva ipapo zvinhu zvakuoma manje ndava munhu akungofamba ndikasvika apa pamwe pacho pandaigara ndaizvibatsira nenyaya yekuti ndaimbobata-batawo zvimboshanda
but pasina chandinoona chandinenge ndichiita chinobudisa upenyu hwangu kuti ndigone kuona kuti ichi ndo chaitika, ichi ndo chandabata, ichi andina. Ndopandazoti 2019 or 2018 ndopandakati again mboendawo kusauthi ndozama kutsvaga ndandingabata pandakaenda hakuna ndaishanda but chaibuda hapana. Pamwe pacho ndomboshanda asi chandaita chaicho handinawo mari yandaiona. Pamwe pacho tongoshanda ndobva ndisina kumbopiwa mari pekugara hauna. Nongoziva upenyu hwekuti kana usiri kunyika yako zvinenge zvakaoma, hauna pekuenda. Pamwe pacho ungozosacrifice kuti ndasangana nemunhu regai unongondogara because hauna option yaunogona kuti kuita panguva yacho iyoyo. Ndopandazogara, ndopandakazobvawo kune imwe nzvimbo yandagarawo ndichienda unenge uchingofamba usina paunoti apa ndopako. Chero ndiri kuno kunyika yedu kunoku handina pandine ugaro hwekuti ndingati apa ndipo pangu. Ndiri munhu wekuti akasvika panzvimbo ndinogona ngofunga kuti panapa pasi kundiitira zvakanaka. Iwewe wega? Inini ndega. Ndotosimuka ndoenda ndendakuwa ndifunga yekuti denda ndakuwana pangu. Ndotongosimuka ndoenda. Hazvinei kuti watadzirwa uri kubatwa zvakaita sei? Pfungwa inongouya chete kuti ndikangobhoikana chete kungoti ibi munhu yandiitira zvakati. Ndotogaya kufunga kuti ndoita sei, ndoenda kwani. Ndobva ndoenda ndichisvika ikoko pamwe pacho futi zvoko ndongobhoikana kuti ndinonga pasi kundiitira zvakanaka, denda ndine kwandine pangu. Ndotobva futi ndoita sei, ndoenda. I remember last year but one handinyatsiziva ndakabva kwaMutu ndichazotizokere kumashure. Ndakabva kwaMutu ndobva ndaenda kumasvingo, ndobva kumasvingo kuya ndasvika ndikavata, ndobva ndati Bulawayo kuya ndobva ndangosvika kuti ndikati gare. Uchigara kwani? Kumasvingo wakaenda kwani? Kwaiva nomwe mukadzi wandaiziva. Oh right, okay. Ndobva ndaenda Bulawayo. Bulawayo kuya ndobva ndasvika ndikagara zvenguva diki. Ndobva ndabva, ndobva ndaenda ndobva ndauya kuno kuHarare. kuHarare uku ndakasvika iri Sunday, Monday, Tuesday, Thursday. Ndobva ndabva futi ndobva ndadzokera kumasvingo. Inguva diki iyoyo ndobva ndadzokera kumasvingo. Ndichisvika kumasvingo kuya futi ndobva ndangogara kuda zve2 days. Ndobva ndabva ndobva ndaenda kuGweru. Ndobva ndakazosvika ndikagara kuGweru kuya. Saka kumashure kuna 2021 makore achanoita chisiya. Ndobva ndakazosangana nemumwe munhu uyu ndobva andinyengawo ndobva tabvumirana. Ndobva atotangawo kugara neni. Saka ndandisina pekutangira vakanditsvagira basa pabasa paishanda. Ndobva ndatanga kushanda pabasa paya. Saka ndichishanda pabasa paya munhu aingondikurudzirawo kuti unofanira kushanda uchibhajeta mari yako kuti upenyu hudini uite zvakanaka. Saka munhu akatanga kuonawo kuda situation yangu kuti haina kuti asi ndimira zvakanaka. Saka munhu uya waitoona kuti ndine problem. Pamwe pacho ndikada kumbobva paari aindidzoredzera kuti hakuna kwaunoita sei kwaunoenda. In fact ipapo ndisati ndashanda munhu akanga achindibatsira kuti iye mari yake anenge awana ainge akuziva kuti ndine mwana anoda kutumirwa ingava mari yeschool fees. Akanga akutumira ingava mari mwana neanogara nemwana zvese achida sei achiitawo kusvika azondikwanisa kundipinzawo pabasa. Ndobva ndatanga kushanda. Ipapo upenyu hwakatangawo kuita zviri nani. Saka ndopaakazonditi mari yako yawawana iyi. Ipapo ndakanga ndisina passport. Akati chidzokera kuZimbabwe unotora passport nemari yako yauinayo. Mwana ndichaita sei, ndichatumira. MuZimbabwe mukomana? Ari muZimbabwe. Ndobva ndauya kunoku. Saka ndauya kunoku ndakazama ndabva ndauya kunoku nemari yekuti nditore passport. Mari yakabva yabiwa
ndakabva ndauya kunoku ndobva ndatsvaga kwekuti kwainzi kuri kutorwa kuHarare asi panguva yacho iyoyo zvaita sezvainetsa kuti kumapasipoti kwacho kuvhurwa zvaingonzi kuHarare chiti ndobva ndauyawo ndikagara kwandakagara ndobva ndabirwa mari yayo. Munhu uyoyo kuti ndichimuudza kuti mari ndaita sei ndabirwa handina kukwanisa kumuudza. Ndokuchibva achizoti iye kana zvepasipoti zvichinetsa dzoka kunokupi kubasa udi ushande then wozoita sei uzozviona. Ndikati alright. Munhu iye akabva anditumira mari yebhasi ndobva azondibvunza kuti ko mari yayo waita sei ndobva ndangoti ndasira mwana ndakumuudza chokwadi kuti mari yayo yadini yabiwa kuti ndakangozomuudza kuti mari iyi ndasira mwana kuti ndimuudza kuti mari yayo yabiwa because mari yakanga iri 150 handina kukwanisa kuita sei kumuudza chokwadi. Ndobva anditumira mari yebhasi. Saka pakanditumira mari yebhasi iye anga atochinjirwa kuCape Town ichi nebasa rake. Ndopakabva ati bheta unouya kupi kunoku ndozokutsvagira zvimwe zvekuitawo pabasa ipapo. Ndakabva ndaenda kuCape Town kuya ndobva ndasvika ndikagara. It was January ndakagara asi yaenda kubasa February. Munhu akanga achinzwisisa situation yangu. March munhu akanga achitoti panguva iyo ndisingashandi aitoziva kuti kune ndine mwana anoenda kuchikoro anogara naye vanoda kutumirwa akanga achiita zvese. Ndobva ndazotanga kushanda muna May. Upenyu hwangu hwanga ndanda munhu anga kukwanisa kubata mari ndichichengetawo mwana wangu ndega kwete of course ake ainge vaine vaigara navo but ndaikwanisa kutumira mwana. Ndobva ndagara naye. Saka ndagara kusvika zvemunana August. Pabasa ipapo zviripo zvakangozoitikawo pakazouyawo munhu akanga achishanda naye. Munhu iye ndobva asvika akamuovertake. Vanguva havana kuzomuona kuti asi ndo vakanga vamubvisa kwakanga achimbori vachiti andii tunotanga imwe project. Saka vanhu vaya havana kuzomuonawo sekuti munhu waakanga vabva naye kuri. Vakazoda uya wakanga adini wakanga auyawo kuda zviripo zvanga zvakuitika uvai pabasa ipapo. Saka iyewo akabva angoona kuti panapa akabva adzikisirwa. Ndobva atsvaga rimwe basa ndobva abva ndobva aenda. Saka kuya kwaakanga atsvaga akangonzi ndezve 4 months uchiita sei uchitsvaga 4 to 5 months. Saka achibva ipapo in fact iye akasati abva ipapo achitoti ari kupedzisa mwedzi wake. Inini basa rangu ndakabva ndatonyorerwa tsamba kuti rangu raita sei rapera before 1 week. Iye achifanira kuti aita sei aende. Saka iye akazosara opedzisa mwedzi wake asi rangu ranga ratopera kudhara because ndakatonyorerwa iri leta. Ndobva aenda. Saka akangozoti kuti ndobva andisiya kune kumwe kwananda kwatatatsvaga imba because ndandisisina kukuenda. Iye aiva munhu wekuti paanenge abva basa rake aitopiwa aiofwa zvese accommodation chichi. Saka ndobva ndasara ndakagara kumwe location kwandanga ndakagara ndisisina chekuita. Iye angaita anga aenda ndinga ndakatopedza mwedzi ndiri ikoko but ainditumira mari yekuti ndigone kubatsirika ndiri kwandiri ikoko. Ndipo pakazoti bheta uye kunoku ndataura nevarungu vangu. Ndobva ndakabva ndobva ndaenda kuya ndasvika ikoko ndanambotora wangu time akabva ndakotanga kushanda panguva yacho iyoyo. Iye contract yake yakanga ichipera December. Saka ini ndakabva ndasara ndiri kubasa. Ino pakati ini ndawana rimwe basa kuEthiopia. Ndobva ini ndasara ndiri kubasa kwega. Saka iye akabva auya kuno kuZimbabwe. Ndopandakasara ndiri kubasa. Ndopakati bheta uita sei uye kunoku uzotsvaga zvekuita. Inini zvandiri kuenda uko for sure ndakasiyawo basa riya. Munhu wandanga ndakuteererawo zvaaitaura nekuti munhu akanga atora upenyu hwangu. Ndobva ndauya kuno kuZimbabwe. Ndobva ndamuudza kuti inini pekugara ndiita sei handina. Akati alright nchaita plan. Saka akabva aenda kwaakaenda kuya ari ikoko akabva anditumira mari akati tsvaga pekugara. Ndobva ndatsvaga pekugara. Ndobva atitsvaga zvimakosi zvekuti uita sei uite. Ndobva ndatsvaga zvimakosi zviya ndobva ndaita.
makosi aya apa nemwana aita sei aichengeta. Saka ndatsvaga makosi aindichiita munhu akanga achinibhadharira rent achinibhadharira makosi iwayo andakanga ndichiita iwayo kusvika ndaita sei kusvika ndapedza. Saka makosi andaiitawa pane imwe yacho akanga achida kuti kana ndapedza ndibve ndaenda kupi kuUK nokuti akanga achita ane connection ikoko akati kana wapedza ndongodi unobva ndakugadzirira mapepa obva woita sei obva woenda. Ndikati hapana chakadi chakaipa. Ari ikoko achinitumira mari ndofunga akatoita zvegore rese ari ikoko ini ndiri kuno kuZimbabwe ndichiita kusvika ndapedza. Saka ari ikoko futi handisi kuziva kuti chii chakaitika. Vakabva vatadza kunzwisisana futi nevarungu vaya ndobva basa rapera futi ari ikoko. Ndobva adzoka kunoku it was August kana ndisingakanganisi. Inini ipapo August ndandabhadhara rent but chikafu handisisina. Apa mwana ari kudawo something. Saka ndobva akabva adzoka kumba kwake kwakanga achigara naye singagari naye but munhu akanga achindiporomisa kuti anoda kuzondiroora through zvinhu zvakanga achiita sei achinditira. Even passport yandinova ndinayo nhasi yandiri kushandisa ndiye akaita sei akanditoresa kuti ndakanga ndisina yakanga yabiwa. Zvese zvandinazvo andoti ndinazvo mari zvino ndiye aita sei ainditisa through mari yake. Saka adzoka paya upenyu hwakatanga futi kuoma through nekuna iye wakatanga kudi kumuomera. Saka wamuomera futi akachibva uya munhu akanga ambomuoverteka kubasa kuya uku akabva abva ndochibva iye azotaura nevarungu vaya kuti ndoda kudzoka chichi ndopa wakamuti dzoka. Saka adzokera kuya akabva andishedza futi kuti ita sei uya kupi kubasa. Ndobva ndasvika kuya ndikashanda but upenyu hwacho hwanga hwawedzera futi kudi kuoma chero pabasa pacho ipapo even kuna iye even kwandiri zvazvisisina kunyatsokumira zvakanaka. Saka zvadaro manje akaita gore ndichishanda ipapo. Saka pagore ipapapo naye ndichigara naye it was last year zvino ndakutaura zvazvigore rapera. Akanga ava munhu achinja kwandiri nini. Munhu yanga asisina basa nini akuti akandiona akutoita kungaona chimwe chinhu akutondudza kutoti iwewe vhera achisina basa ndiona zvekuita ndichaita sei ndichakuda kutondibudira pachena. Saka zvinhu zvaikondibata kuti munhu ndaiti ndawanawo anondiroora munhu wekuti ndakuzoona upi kudii pekuti ndinogara naye nekuti munhu aitondivimbisa kuti kana kuri kuti basa razoita sei rapera ndoda kuti tizoita sei unozondogara kumba ndoda kuti ndikuvakire pekugara then wozoona kuti otsvaga chii chekuti uita sei uite uri pamba kana zvekumhiri zvaita sei zvakona. Ndikati alright munhu aitaura zvinhu zvekuti neno ndaionawo future yangu yamangwana but munhu akatanga kuchinja zvekuti pakazondopera gorero neri apaka pasina chakanaka. Ugaro hwacho ni hwanga husisipo wekuti chero zvandaikumbira kwaari munhu aindiitira zvimwe zvacho aitonditira ndisina kana chandakumbira. Ndoratidza kuti munhu akanga ane rudo neni zvekuti munhu aitondidzoredzera kana kuri kuti zvimwe zvinhu zvaitika pandiri zvasvika munhu aitonditi ndzidza kunamata kuti Mwari vaita sei vakuitire zvakanaka nokuti kune vanhu vasingadi chakanaka pai muupenyu hwako nokuti munhu aitogona kutoona kuti pane zviri kuitika pandiri but munhu akatanga kuchinja kushanduka. Saka zvadaro manje ndagara naye kwakwanguva kungogara but ndichitoona kuti apachina rudo. Saka munhu yaya akabva aona mumwe munhu ndobva atanga kudanana naye. Munhu yaya ndokubva atoenda akamuroora ini ndiripo muZimbabwe futi muZimbabwe ndobva atoenda akanomuroora it was 4 muna April ndobva aenda akanochata naye kukoti muna June. Uchizviona handina chandaigona kuita kana chero ndakazviona handina chandakagona kuita nokuti andidza kuti sena nazvo hazvisi zvako nokutsvagei muupenyu hwangu
but munhu akanga akanditora wachinditira zvinhu zvandaiona zvine ramangwana rangu ndikatomboenda naye kuna vamwe gugu wangu ndikanoita sei ndikatombowaratidza gugu wangu achitombotaura nedzimwe hama dzangu chero naye ndichitaurawo nedzimwe hama dzake. Saka December ndipo pandakati ndakatongozviona kuti hapachisina nokuti charo charo panga pasisina plus angaroora angaroora iye anga kutoda zvekutoenda kuLondon izvi zvepabasa apa sezvo papasinganyatsi kuita zvakanaka anga asingachatopadi akatoona mukadzi uyu achitoriko mukadzi uyu ndobva azouya kuno ndobva iye atondisiya chero musi wavatouya kuzochata nemukadzi uyu akatondisiya ndiriko akadzoka futi ndiriko mari yekuroora aita yekutumira inini zvese ndichingoita sei ndichingozviona asi chekuita ndisina zvinhu zvakandibata pakuti ndane nguva naye achigaruchira maproblems angu nekumuteerera zvese naye aitoona kutoti munhu ushu but zvakangobhanyanguka nguva diki diki. Saka December ndauya kunouko ndakamusiya ikoko but ndaitoziva kuti munhu ari kutoitawo zvake ndobva ndauya kunouko ndaida kuzotsvagira mwana wangu nzvimbo. Saka musi wa 2023 ndine mari yangu yandikanga ndasiya ikoko ndobva andisendera mari yaye achipedza andisendera mari yaye ndobva ndibloka muna December imomo. Saka andibloka kudaro ndobva ndangosiyana nazvo ndakangoziva kuti vana munhu achikubloka achatodi kutaura newe ndobva ndagara December uyauya. Saka kupera kwaDecember ndobva ndakati ndoita sei regai ndimbofamba mashure kwese uku ndaimbofambawo kuna namadzibaba but hapana chaibuda. Pamwe pacho upenyu hwacho hwaitooma zviya zvekuti handina pekubata handina pekupinda wosvika wanzi tenga mukaka tenga mbiya tenga hoko zvinhu zviya zvotokosta kuma$15 apa hauna. Pamwe pacho wasacrifice kutsvaga zvinhu zviya zviya asi upenyu hwacho unorabva wakangodi wakangosunga. Ndokuchibva ndati beta ndimboenda kupi kune vanobatsira. Saka ndakaenda kwasekuru Kanhengo ndobva ndasvika kuya ndokubva vangunhungawo dambudziko rangu nguva iyoyo ndobva vandipawo zvavakandipa. Saka ndabvako vakangoti iwo munhu iye achaita sei achakuunblock ozotaura naye zvinoita sei zvinopera. In fact vakandiudza kuti munhu iye asati aenda ndozvavakandiudza kuti asati aenda togona kumubata togona kumubata tsoka asaita sei asaenda. Ndokubva vangondipawo muti wokunogeza ndobva ndageza. Saka zvadaro ndobva ndakabva ndobva ndadzoka kupi kumba ndobva ndashandisa but hapana chakachinja. Saka ndobva ndazotora foni yangu iyi ndobva ndaisa imwe WhatsApp ndobva ndamutanga neimwe WhatsApp neimwe new number ndopakandibvunza kuti ndiwani chichi ipapa hana kudi kundibloka. Akabva atondudza kutoti inini ndatova kupi ndatova kuLondon siyana neupenyu hwangu. Ndobva ndanyarara paya ndauzotaura. Saka ndakagara ndisingachatauri naye. Saka pakazonditanga umwe musi akangoti mamukasei ndobva ndangodavirawo. Saka kubva ipapo ndainga ngoma mukasei but nyaya chadzo dzepaground sekutaura patanga tichimboita hapana hapasisina. Saka zvadaro manje ndopa ndakati saka ndoita sei panapa ndotangira kupi because panapa atova mahwani kuyako kuti ndichidzokera sekuti ndiye akanga inini ndaigara naye kuti through iye ndiye aizikanwa paipabasa imba izvi kuti inini ndichinogara apa zvinenge zvisingaiti nekuti imba inenge ine mutemo wayo wekuti unogara uchizikanwa kuti uri ani. Kuti ndichidzokera kuya uko handina pekunotangira chero zvinhu zvacho zvandakasiya dzimwe mbatya dzangu kuti ndizive kuti akazvisa kupi because ndakanga ndasiya ndiri munhu ari kuita sei ari kudzoka ndichingoti kana achizoenda zvake anogona kuenda inini ndatsvaga pamwe pekugara then ndokondinya nebasa iye ake aenda
handina kana chandakaona chaakandudza kuti chero hembe dzako dzaukasiya ndadzisa kwakati kana zvinhu zvako zvimwe zvindazvisiya apa, handina chandakaona kusiya kwezvihembe zvandakangoya nazvo. Saka ndagara kudaro kupera kwaJanuary, pakati paJanuary ndakafunga kuti ndoita sei, ndopandataura neimwe shamwari yangu, ndopandati ndikuda kuuya kuzotsvaga chibasa, ndopakati ubuya. Ndopandadzokera kuSaudi kuya pandandazodzokera kuya kwatakanga tiri kuya, nokuti ndaitoziva kuti 1 basa racho ratopera ikoko, 2 pekunogara pacho. Saka ndakabva ndaenda kumwe kwane shamwari yangu ikoko, ndobva ndasvika ndikagara. Achiti basa uchaita sei, uchariwana. Ndakatanga kutsvaga basa harina kumuka, zvinhu zvakatotanga kutooma, handina kana pekutangira kana iye mukangobudawo munhu abuda mumba, hamuna kana chikafu kana chekuti ndoita, handina kana pekutangira. Ndopandakazofunga kuti zvinondoita sei kudzokera kuZimbabwe kwacho unenge uchienda kwani, kumba kwani, handina pekuenda. Ndopandakazofonerai through kuti kudhara zvangu ndaimbofolowa mavideos, ndopandakakufonerai. Ndakufonerai ndopamakazoti taura nani nasekuru, ndopandafonera sekuru, ndopandataura nawo. Saka ndichipedza kutaura nasekuru kuma 3 kana kuti kuma 2 anyanzoziva, yokupedza kutaura nawo ndopandachikoka gumbo iri. Saka ndachikoka gumbo iri kwaraitiri, gumbo rakazvimba kudai, kozvino ratova nani zvaro rapora, rati kusaidi neapa ndopachiri nepini yekuti ndikatsika ndinonzwa kuti richirwadza, rakabva razvimba gumbo. Saka kuti ndifambe handichagoni, kuti ndita sei handichagoni. Ndakabva ndangoendawo kuchipatara, ndobva ndandorapwa, ndobva ndauya paya ndikagara, because ndakava nemunhu wandakanga ndakumbira mari kuti Monday yacho ndiye ndakanga ndichifanira kuita sei kuuya, but hazvina kuzoita saizvozvo nekuda kwegumbo. Saka ndakabva ndangogara zvekuti hakuna kwandogona kuenda negumbo iri, because ndasingagoni kutsika. Ndakabva ndagara ndichitova gumbo riya kusvika rapora. Saka gumbo riri pakati pekurwadza, ndakabva ndatanga kuvharika nzeve dzichibuda urwa mukati. Saka ndobva ndangogara zvekuti kana ndapora ndozoita sei, ndozoenda. Saka zvadaro manje apa ndisisina kana mari. Izvi zvinhu zvaitoitika February uyo uno. Ndobva ndakachizofonera umwe wandinoti muroora wangu, ndikandokumbira mari ndoda kuenda kupi, kuZimbabwe. Akati zvaita sei, ndikati ndobva ndangomuudza, ndikati pane zvandinodako. Ndopakati alright, ndopakazondipa mari, andipa mari pandakauya kuno kuZimbabwe, ndokuzoti zvirega ndide kupi, kwasekuru, ndokuzouya kwandaita kuno nhasi. Handiti saka apa rimwe muroyo wako wandowamuona ndisekuru achapora, handiti ngopedza kutaura nawe gumbo richityoka. Handiti haiwa anokutamba semunhu akabatikana kudai isu tinoita kuti tibheta anonzi malaita moments mumatare. Handiti kuti titese titaure nyaya tichiseka wangu idambudziko. Sekuru achapora? Alhamdulillah. Ina handina chekutaura. Ndinongodzosera kwamuri. Handina, ndapererwa. Unoona, tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala, matambudziko nemizvinetso. Pachibulanda amati mikwingwirima, kureva kuti matambudziko. Mikwingwirima kuonesera kuti matambudziko kana yakakurisa, yanokuita zvese. So uyu mwana anoratidza pachena kugarwa kwakaitwa nedhimoni, haritodi kumufurira, haritodi, handiti. Ende tu chinorwadza ukatasa zera rake nesazi yake. Murume amenoti varume tunofunga sei, ende kuti varume anofunga sei, vanoita mukadzi wekubata Chibharo pane kumudza kuti ndokuda, because wozotasa dhokota zvinhu zvinonyadzisa. Ende wotasa kuti ndinongotenda kuti president pari zvino so vari kutarisa corruption iyoyo, nokuti mukatarisa kuti corruption yakaitika pamusikana uyu yokurepwa kwake nekufamba kwayakaita nyaya yacho yakaratidza kuti yakaitwa under police. Pamusoro pezvozvo ndo panotangira satanism, nokuti akaita chinhu chidhokota ane chinangwa chokuti pfuma yemwana uyu dai vakarara pasi naye vaitora simba yehurume hwacho nekumutora, ipapa aitanga kutambira chirwere. Saka tinongotenda kuti ndiri kufara stereki
nokuti president vari kuisa mutemo kuti anowanika achiita zvinhu zvakadaro president ndofunga kuti ndakanzwa minister wepolisi navanomirira mapurisa vari kutarisa corruption kana vecorruption ndakaona patv vachitaura vari kwamutare saka nezvakaitika mwana uyu miri wako unonzwa chipinda chando kumerera ende kunzwa kurwadziwa asi tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala panguva ino kuti Mwari dzikai nerudo rwenyu tiite ende zvose zvatichabata pano zvimubatsire mwanasikana aite upenyu wake noti shuviro ndiye kuti aite chinobatika so pari pakati pakuda kuti aite chinobatika awana murume ofamba naye achinonzwira tsitsi dhimoni rero rinobva rati aiwaka wafamba pakura uye asiriye mukadzi akatobviswa mumba yanga apinda akatobviswa UK yanga akuenda pakandororwa mumwe munhu akaenda kuUK alhamdulillah zvinorwadza dai vanhu vaitsvaga mushonga wemari vaigadzira upenyu hwakanaka but mukatarisira nezvaari mwana uyu ari pakati pekugadzira upenyu hwake wona ari kumuchola gumbo saka ini ndinorwadziwa zvisingaiti nokuti ichi chinhu icho chiitiko icho chinonzwisa tsitsi asina tsitsi ndinoshamisika vamwe vanoti havana tsitsi ini ndinonzwa kubatikana chaiko kuti ko dai Mwari vaitendera zvavo dai Mwari vaitipa zvavo takwanisa kutoona pekutochengeta vanasikana vakadai vari kushandiswa kuitwa kurepewa kushandiswa satanism vanhu kuenda muchipatara kundotora simba because dhokota hawane maprotector yekuita naye operation so chinhu chicho chinorwadza ende chinonzwisa tsitsi tinongoti alhamdulillah kwataakuenda kunenge kune chiedza nekuda kwokuti slime media iripo mutungamiriri aripo vese vatungamiriri vaiswa wendo uno ndinofana nokuti mumwe nemumwe ari kushanda position saka ndinovimba kuti sisava vachabatsirika munyasha dzaAllah subhanahu wa ta'ala vanopona alhamdulillah ndinokutendai mukoma Robert nechirongwa chenyu nokuti pasina chirongwa chenyu mukoma Robert vasikana vaitambura inzwai kufamba kurarama munhu musikana akasimba kurarama nekukumbira mari yebhazi ko yekudya yacho saka isusu Afrika nezuro takamugamuchira hatina kuda kubvunza zvikanzi ndakakumbira mukoma Robert ndikati aiwa kana wakasvika nekuna mukoma Robert nhau dzako hadzityise and hadzisidzo kunyepa mukoma Robert vachatibatsira kuti tinzwe nhau dzake saka alhamdulillah kutambudzwa nemhepo dzemumhuri nemhepo dzedzinza asi vazhinji vamwe vakambondibvunza zvikandiko naye achapola vasikana vakasvika vangabuda ndikati aiwa vari kubuda nematambudziko chinorwadza ndechekuti chiri kuitika paari mukamutarisa kana mukamutarisa unonzwa tsitsi but murume anozongomuona kushata face kana agara naye mumba handitika nokuti chinhu chiye chaakapfekedzwa chiri mudiki chiye chinenge chabudikira saka isusu anaina chapola tinobva tati aiwaka takatanga basa iroro toti Allah subhanahu wa ta'ala ngatikomborere titange kufamba tinoribvisa kana lichitaura linokuma kana lichichema linochema panapa tiri kutanga nayo matare wayo kumaniri kwanhasi tinenge tinaye tototanga kufamba nayo matare acho tidzinge arolewe awane murume azotiudzawo zvakangofanana kuti munoona ti vanhu vazhinji vakadaro tanga tine kamusikana panapa kataigara nakanzi chipo kakaitwa zvinhu zvimwe chete asi kungoti uyu akuitwa munhu wokufamba noro atichitera njira aifana ngari mumabhawa pamwe akatongoita mbichana kuda kutsvaga mari yechikafu kana yemubhasi hatingarambika but tinongoti alhamdulillah stop mira kuti uite zvinhu zvakashata zvisina neunhu tiite nyasha nerudo Mwari atikomborera alhamdulillah rabbil alamin amin vanhu pamaisangana matambudziko ese yamataura baba vanoti chii baba ndikavaudza vanenge vachimboti fambai uko muri ikoko zvichakunakirai hapana patingamboti ndakati ndatora baba tafamba navo paripo patakambofamba navo baba vedu asi kwaiva kumadzibaba hapana chakafamba munhu aifamba nesu chaiko zvachiripo ndeamai vedu ndovaimira nesu kutofambawo nesu vavasina havo kuti vanogona asi munhu aitofambawo nesu kuti zviite zvakanaka baba ndikanyika handiri toda kutenda Sekuru Achapola nekugamuchirai dambudziko renyu nemi zvakare kuti vakubatsirei sekutaura kwavaita kuti vachakubatsirai muchato ugouya kana maakuzochata muzotiedza sitiri makamera akati tinenge tichitora
siku rachapola wakapfeka sutu vachidya raisi nesalad kusaidi uko handiti zvakanaka.